Maka we are saying we seek Nezuro. Ndirova. Akurova Nezuro. Yeah. Wakatomburita panze. Do you know what happened yesterday? She was sleeping in the middle of the night. Baro indovavauya. Ndovamukari kuope. Ndovabuda. Panze. Ndovano rugisana nevaroya. Uri usiku. Atozo pepo kakuma 400 panze. Akabata revelation what? Andina mwana anoroyeka inini. Aroyeke. Aroyeke ka. Eh. Mangamchuda kumita sei. Tachida kutouraya. Mangamchuda kutouraya. Eh, tachingoda kuti akabuda. Nozvisungirira. Mangamchuda kuti abuda anozvisungirira. Eh, andiwa bata passport yake. Ndakabata passport ndinayo iriko kumba kupa altar. Hapana kwainoenda. Ndio yakuna vata nayo. Ndio Ndoya hakuna mata nayo. Ndio andiri kunamata nayo. Iye hakuna mata. Iye hakuna matao. Atrova. Akurova ye. Mwangu izvozvo akuvara. Mumwe wako akuvara. Mwa stroke. Mumwe astroke. Saka pane muroi wako achastroke nhasi iwewe. Uri mwana womuprofita obatike zvokumhanya. Auroyeke zvokumhanya. Muroi wako achastroke. Nyoka yake ishamuka iri panze peruwanze rwako. Yakacheke-cheke kama peace peace. Tamboya kubasa masikati. Mauya kubasa. Eh. Ndopa maita sei. Antoka mpromisa kuti China China. China China. China. Eh. Hakuna. Hakuna. Azviti. Azviti. Eh masikati auya. Eh. Tipatatuma munhu wepa next door. Eh. Obva achida kumurova. Eh. Iyo vangoti. Let it be. Let it be so. Yes. And so shall it be. Vamsiya kadaro. Ndopamsiya kadaro. Eh. Pane hondo ya ucharwirwa namwari iwewe. Pane hondo dzausati wakurwa iwewe. Dzimwe hondo unongotarisa. Wongoti let it be so and so shall it be. Tichaona. Wonyirara zvakadaro. Mwana wako. Mwana wangu. Awe mwana. Mwana wangu arikuenda kuChina. Eh. Arikuenda kuAmerica. Nemukadzi wako. Muna February. China nemukadzi wako. Nemukadzi wangu arikuenda nemukadzi wangu. Handisi kutombodzokera kumashure. Vana vesangana rino muchabhururuka. Kana iwe dimondo rekumba kwenyu risinga kupe mari yendege ini ndichakukwidza ndege ndega baba vako inini hapana zvakadaro Androva ndakakupa chiprofita ndinotochiforsa kuti chiite true ndototora yangu mari ndokukwidza ndege iwe kuti chiprofita chiite true mashave kumusha kwenyu azvizive kuti azviite come out in the mighty name of Jesus Androva zvawarova hauna kunyatsokurova takukuparadza In the mighty name of Jesus. No cheka cheka miriwese. In the mighty name of Jesus. How are you, my daughter? I'm fine. Wa muka uri panze nas. Yeme. Chicha itika. Ndanditi unge ndirikurota ndichirova vanhu. Uh-huh. But yeme ndabuda panze. Ndatozongona kwa kuma four maxine. Mhm. Ndatora ndiri panze ndakabata revelation water. Eh. Andoziva tichi but vanhu vanga ndichirwa nawo vanga ri gogo wangu neshamwari yavo. Okay. Awaponda vanhu wena. Avanhu vapondeka. Ko uya uya kubasa achida kurwisana newe akangoti let it be so and so shall it be. Vanga tori vepa next door. Vepa next door. Vatongosvikawo handa chichaitika. Vatongosvika vachida kurova musikana wandoshanda naye. Ndibva ndavabata. Uh-huh. Pandava bato bva tiri kundibatirei ndibva ndati let it be so and so shall it be ubva wabuda panze ndibva ndavasiya vakadaro may God be glorified in Jesus mighty name waona kuti munamata wacho uri very fast let it be so and so shall it be havana kutombonzwisisa kuti chii munhu apa aitaita delivered dimoni ndiro ranga rauya kubasa richida kuzokonzeresa uchaenda kuchina it is well you are delivered in Jesus mighty name uyu ndiani unomuziya Auntie, let it be so, and so shall it be in Jesus' name.